kugadzira waita mwana wangu nenyowa ndikadzira noti mutupo wanga udawe tikati nakudawe ndinoziva kuti nhano ine chete kanza unoroya roya mwana kugadzisa mutupo wedu zvamira zvakadai panaenda kumba ndabva ndadzoka kumba mwana achichema mwana anogarika naye ndaiti ndikange akagara chaiko ari mumba bota aichikafu angasikadzi chikafu mukoma wangu arapapo wazoti kutete mwana wonai kana chikafu hainingabva basa kuwana kutsvaga kuti kuti tirarama haasi kuti achikafu ari kuteta ari kuchema moti deti mumadini mimi mari madzokeri nemwana ndikati alright noti nini handisina donyeba ndikaenda ndikadzoka futi muri panapa achisuwira noti ndandadzora ramba mangu nekuti mwana akuchema bai munhu arinoaridzorwa mwana wavo mandadini pandatora shuwa mabhegi mandava nenzi yangu mandadzokera kuti ndipinde mumba mangu mandakadini mandakawaka mandadzokera pasini pavo iwo wanga kuchechi sinasvika mwanavhuramba mangwanaii pandapinda wabva kuchechi wakasvika nemhai mwana ari kuchena wasvika kwati mune munhu obvawo mwana ari kuchena mai mwana ari kuchena zvamutosveza kuti ndiwo magariro etu kuita nemwana ari kuchena zvikanzi aho ngetimirire chi wabva navo kwasvika oshuwa akafonera baba namhai nemurume wanga kubhora wangaitochitasa wangasara kubhora vafona wauya makasvika kwandaidza ndasvika zvikanzi maurire ndikati mwana ari kuchena saka zvambaya nemwana kumuziyo maurire nemuziyo kasi ndada kuuya ndichigara naye sei mwana ari kuchena ndadai maya nepeseni chete ndikati ayazviti ini pane mwana mundu kwandira meseji papangaine gore nefoni ai gore nefoni nosiya ndichiti ndikusiyira ane zvomuti wadini kusiya mwana ndomusiyira ndinao ndasvika ndikamusiya zvikandisiya ndikati mini mwana andisiyi pane mwana mundu kwandiri mangwana kuseni wakapfuma wakaenda kudaidza asamukuru wangu obva wati kwazi munhu uyu audzokera futi munhu adzokera kuti isina kuringana ndakabva ndadini ndati nini pamba ndopandidini ndopandogara ndakabva ndagara shuwa paumba chekutanga ndakatanga kutenwa mabhanana mabhanana anga ndakasime nini ndiine nhumbe mwana wangu ndasiya kunzo simabhanana 35 andakasima for sure akakura ndakutanga kudotaisa kutema ndipandakaenda ndakabata nengoma inyangaiko dzanga dzitori dzikatemwa dzimwe dzacho ndikasvika mabhanana aya akatemwa kuti ndosima magwere eni oshuwa kwasima magwere avo pachinyi pamudeka papo vananyarara ndinotara nemunhu vananyarara mwana takagara mwana akarwara mwana arwara ndaimboedza ndakaenda kuchipatara katatu kusindi kuti mwana muve netimwana kuchipatara katatu kwamavanako chenji hapana ndiyo mapilisi etumba mari nenda naye hospital but chinhu chaindinetsa ndechekuti ndingeenda kukliniki ndikadzoka murume anga asikabvunzi kuti mwana aita sei marapwa here aiva ndibaba kuti ndipe mwana ndipe kadhi remwana ndoti kadhi remwana ndinombozvitongesa kuti mumangu haasi kuuya kuti kadhi remwana ripi uyu ndati kadhi remwana ava ndakapindura mai akauya akati mwana arapwa here ndati mai pamakaita pakakwana hamungandibvunzi chi mwana ndini ndakabara nemurume anongondibvunza tasangana naye patafuzana mvura anongondibvunza kuti mwana arapwa here imi mowa mandibvunza mimi pamakadini pamakatichengera pacho pakakwana sisiseni tipedzerana mai akati ndakutadza zvendirana hapana kuti zvitadzaba mwanenyu makatora makati mwana yangu ndakutora ndakugara naye isoda mandipe muromo kuti gwanda neapa ukwangu usatsike mwana wangu adziki kwako saka imini muti mwana nimhoramba mukuemimi iyena asikaiba kune mwana wake imini regai oni ndikogara nechini nemwana wangu ndikangogara
tagara vazoti hosha ine vanati pepa rakawairi kuti ndabva clinic mwana anzi hospital baba akandipindura akavhura pepa bhuku akati hospital papi mabasa anotowaziya maningi papa tiwazi hospital ngatinaiwatira nemuromo anoti kanzi nawe kuti vawe mabhuku kuzedene mwana hospital poshuwa ndakabva ndati mangwanacho mama vatombonditaura zvikanzi maini madii mamboti vamwana ndete pamusoro madii mamboenda padinombobatibo inini poshuwa ini ndakasumuka vadaenda ndini pamawashi chapanga ndakasvika ndikati ndayane mwana obatsirwa mwana asudya mwana hapana chaarudini chaari kuita mwana poshuwa akamubata vadombokutasira mwana ane chipamusoro apa ari kudaro manyoka ari kuburira manyoka asingaiti mwana ane chipamusoro vati ini ndodini chandinokukwanisa kubhaka ndikupa chingurawo ndondokwanisa kutswanyira kuti pamwe angaita apetite kuya noti ati aita kaya chese arikudutsa vandipashuwa mishonga iyi yandakapiwa mungurawo ino yandakapiwa neimwe yacho ndakapempa imwe yacho itori muti mitatu imwe yacho ndakapiwa ndakabva ndidzwanyira imwe yacho chitatu acho vatorwana vadzwanya vakasara ne2 wana wacho vaisa mubhotoro ndatosvika maratabvazwe ndiuya hai vati wazendere pangataura ndopandari ndakabva zvanzi wazichi ngati ati hana chipamusoro zvikanzi sakapirwe ndikati ndatomutamidza gamba racho nguva iyoyo ndikati porridge zvikanzi azindosira muporridge for sure mai vatotora mwana wake vaisa mishonga yemwi muporridge muya kudura vaamuba mwana abva atoramba arodini andocha anombomira panguva iyoyo vanzi vatodaidza mbo wacho zvikanzi endei hospital mwana akaenda naye kuhospital svika mwana for sure anga ari pa 100 mwana tagara kuti iri nemwana muhospital tamwana ndengagara nemwana hospital mwana anga azozuyiswa akutoita china chinyi chine black fasha takagara mai ayakondona chainyerezi ndoti aindidaidzi murora natete buda panzi ndabuda panzi zvikanzi inini mutouye ikotoonekwa nemurume wenyu ini chaindaiti ndikarwara inini ndandisingamboonekiba asi mutoonekwa inyi nemurume wenyu saka chashate china tiipa ndichashate kanzi nditokutaurirai kanyagara mwana abuda muhospital baba wacho vati nasekuru hanjadzi yamama vati haufaniri kuti ukabude wewe unouya kuenda kumbaba unofanira kuenda kumba kufesi ngati alright for sure ini ndakuda kubva kufesi kubva kuhospital enda kufesi ndasvika kufesi ndakati nini mufoni mangu mune message 1 ndikandisendero mama kuti mama nini ndadini ndabuda muhospital ndakufesi for sure ndakapa message ndaisenda zvikanzi mama ndakufesi fesi ndandi vandabva atofona pangweyo zvikanzi maikishe mami mufacebook acho ngati pasekuru zvikanzi nyababa auva ayo akatadza kugadziriswa nekuda matambudziko acho akataura ndiwo rekutanga ati taura matambudziko acho dambudziko raisanganidzwa nerekuti mukadzi muchokwadi inandari kupfimba kusakana kwatakaita akashedzera akandikumbira angaishamwari yangu yapekutanga ndochokwadi ndiri kufambidza nesha akandibvunza kuti iwewe zita rako rakorajiriri nemutuko wako ndikamuudza sekuti ishamwari wadasiyana nemasekireti ndakangomuudza ndakasununguka asi ini zvakandishamisa chakaisa chekuti mukufambidzana zvakanisa kuti sei akazarwesa tangosangana takuita bonde tese ini zvo zvakandishungurudza chii chaiti handina mukusabishira saka takagara tese chokwadi takufambisa tikazogara tese takagara tese tikaita mwana wedu wechipiri tagara nomatane makore maviri uye akazondiudza ega akazvinota unoziva yako irire zvinhu zvakaitwa kusangana urezvizvo ndakachikubvunza asi iwe tikambosangana seizvozvo ine handizvizwisisi akazondiudza kuti unoziva nezuva iri rakakukwa ndakakubvunza zita rako nemutsvuku ndaida kuzvishandisa kuti inini ndizodikudewo ndigarewo newe nokuti ndaidawo kuroorwa ende musikana wako waida kuti waisazikwanisa kumura kuti ndanaenda kumberi kare kare zvinhu zvakataura ega ndisina kana kumubvunza ini handiti nepakaenda nomunhu wacho akamubatsira kuti aite izvozvo zita rake akataura aiwa muprofiti akandiudza izvozvo saka haunozivi kuti wakarara naizvi zvinondishungurudza handinzwisisi wakarara naye kekutanga wakarara naye kechipiri wakarara naye kechitatu kechi4 kechi5 kechi6 kechi7 kechi8 kechi9
kechiteni hauzokuzorana nemunhu ndosa itega nayo discuss tega pachenu kuti tinakasangana sei. Ini toda kuzwa Alright. kuti pawairarama uchirara naye waizodurana nemukadzi Mukadzi. waizwa kuti mukadzi Mukadzi. waizwa nhengo yako yemire yemire saka nhengo yako inoda mushonga ere kuti imire ndati nhengo yako kuti imire inoda mushonga ere sekuti ndiri murume ikaona aiwa handina kubvunza kuti mukadzi ere kana kuti murume ndabvunza chete kuti iwewe semunhu ari kubvuma wakashandiswa mushonga saka nhengo yako kuti imire inoda mushonga kana pasina mushonga imire izvo zvandichazvisisa. I'm trying to prove a point. Kuti uri normal here or not normal? Yes, you know, Because every man, every boy, every man, and this, children ni where they live, and this, kufarira zvawa, kana kufarira zvari kuzwa, zvauri kuona kana zvauri kuzwa, kana ukabata mukadzi mwiri wako uvozara magezi ndizvo saka iwewe hanoda kuzondoro kuti sei ukufungira kuti zvese zvekuitika mushonga. Why are you not believing this? This is just natural. It's expected of every man. ndinoshanda nemashoko akataura sei iwewe zvonhu akakutaura kuti ndine mushonga sei uri kupota uchidzokerana masvikiro anoita kwandiri ndati iwewe wakaziva kuti munhu akakusenzera mushonga sekutaura kwaita kubva wabva pawamba urutiza mushonga ndizvo saka uripota uchidzoka urudzoka kodii mushonga wakatiza iyi masvikiro anoita kwandiri asirangwe zvinobatika anouya kwandiri aenda kudziuru bazi mwana ane shaman izwa munhu aya akauya achida mapamba emwana hazvimisi kuti mushonga wakubaira iye ndianonditiwe ine andinaziva ndakamutsvaka ndati mukadzi akauya chii ndikuda mari yemapamba emwana ati mushonga wako watomirira the next thing wakutochera mufutanda ati wakutora munhu mufutanda wapedza wakuve mushonga mushonga wei koiwe chikutaisa kuti ugare wakampa mari yake mapamba nechikafu chawana chii dzimwe dzemari ndinenge ndisinawo papapa nemari ini handina basa pane ndinorora moyo iwewe zvawakaona kuti every time pamunoendesera mapamba unopedzisira wazotongora wafutanda sei usingatumi mumwe munhu handisiri ndinoendesa iye ndiye anonditsvaga kwandenge ndiri uye papani haui pachena pane anotabira ndiri kusango maricho kwangu zokwaanodeka izvashamani iwewe ndiwo wakamuti ngatisangane kusinaona kwawanda kana uchindida titaedze kusinaona kwawanda unozoona mberi kwako wamufana you are trying to run away from mapenzi ako because kubva kwakaita kwako is not your decision haisi decision yako ini chakutorama ndinokuti mukadzi wausingadi vamo nyanga wakakubata akadii uzwa Peter havhunduki Peter haambovhunduki because pfungwa dzako nemuviri wako utochina hachachina asi wakati utomona abva seri kuchigwere
Prince ashukuwe ngoko. Peter ngoko yo. Munhu anosara wosvika from 50 meters away. You also have to go. Then you tell me you don't love that person. Saka hiyo wale. Vanosvika. Anoita sei? Chaanosvika paanopedza kutaura yake yanenge afambira. Chaanoita kuti kunosvika kutibata sekunge munhu wako chairayo mazuva ese. Ndinozivaaiaakuenda kuzvabwe ndikadakuabwedza kuzoti ndakuridza mberi panako. Ndizvo zvirikuitika chaizvo. Kuti unosangana nemunhu zvafaini musango, munhu waunoziva kuti ndingasangana naye nokuita mberi, iwe unanga usangana naye. Ina handimutsvagi yeti yangu zvimwe dambudziko harisiri kutsvagwa, dambudziko ndezvamunoita kana wasangana naye. Iva dambudziko right kuizvo zvakamuka kuti pamwe ndashaka akamuka kuti pamwe ndashaka ndakutagira iro zvinotosangana izvi zvisangana nese uri kuchengetedza uri kupfeka handisi kupfeka saka munhu hausisani urikire kupfeka why iye ndiyanodzotakadzirira yandovakaperezani ndozvakuti iwe sei uchikutemba kudaro ndozvanenge andiudzairo ndimunena ngatisapedzerane nguva nekushayishirana upenyu. Kana tiri vabereki, basa redu tiri kuvaka dzimba dzevana kuti dzimire zvakanaka. Handi basa rekudzimanya ba. Vabereki musapindire pakati perudo rwevana. Kana muona kuti zviripo hamuzozvida, musarakidze. Nekuti izvozvo izvi handiti hazopfeka uyu dzari kutamba ari ega kurudzidziwa kunhasi kwatakakuita manyoka wanokuchengetera ubereki wako ukaona zvakuweza kutaura kuti pamwe pacho haufani kufungirwa funga wega funga you're an adult. Utori baba wemunhu uri baba wewana 2 saka think like a father. Think like a father, because ubaba nezvisi zvavataura nezvandaura iwe nemukadzi wamunoona naye shamari haurari nemukadzi wausingari nyangwe mbava cheno ukasvika uine tugoma yako ukatora mukadzi wongopedza shungu hautsvagi wese wese unoenda panakidza maziso ako panakidza maziso ako 125 wari mumbava asi une 1 panozine maziso ako apo ndomaunopisa kodea asi iwe kana wakuti pese pamasangana futana pese pamasangana futana pese pamasangana futana ndinototoraza pamuzivazi unotoraza ndimudi apo uita naye haupfeki
You don't protect yourself. Why are you over-trusting this woman? Why are you over-trusting this woman? Who knows what they do? What are you doing? I want to see a nice. What's that? So, I'm going to put this a shoe. Great, and you put like a movie to pass the go right to go to go down with the good shadow. Who does that? It doesn't look like what I was going to do. I see you, yeah, but you don't know what I'm going to say. Sarah, you know, I don't know how you are the woman you said was that. But if you're a Tina, that's a Uruti, they will get a royalty. Can I scan a place out of my opinion? I can't see who you and the person who will be wait, I exploit him. You exploit him. You exploit him. You know who won this song? If you're going to be a shut up, we're going to I'm going to mom boy without proof. And on top of that, witchcraft acts are able to remove the race. Saka chichokuma chichotopedzera mukadara kana basa tichitaura asi chokuda kuti koshinani basi ada vamwe mautora mazwi ibadi musazoverutse maso zvokusvika kwekuti tarudzike muroyo especially usina proof yekuti pane zvaukanganisira. If you want to prove kuti munhu ari muroyo kuzadzira kushvadzira chipema kuda kupanzana muhamba kurudzwa muroyo because if you fail to prove if you fail to prove, what's the don't work? You're information. So I'm not pretending you are deforming this woman. You are deforming the mother of your children. Those are ways. What is it? If you always talk about the work, those are ways. What the work of that means. Wabereki vakangoti isu hatina zvatinokwanisa kutaura panyaya yako nekuti iwe ndoziva kwawakawanana nemunhu wako anoziva matorero avo kwamakasangana isu hatina chaishanda vachisiyana here kana kutienderai mberi sizviri kwauri asi vabereki vako vakapotaura here kutopota chingosonzira izvo ndakavataurira nevakati zvinhu zvacho waitozviziona wavataurira wakati kudini wakataura ivo vakati kana imu kana zvikukunetsa iwe kuda vanhu kutsvaimboruka ndimamwana chiupesasi pane vanhu aiwa ndati pavakavataurira kuti ndikupota dzingosonzira vabereki vako vakati ndinopa zvoko wakatoudza kuti isisu kana iwe urikudana nemunhu wako tikudiri pachena chimiro chiripo kuti mangwana tisazonyari uye kana kuti izvo zvaukuda one vanhu takanachichukupesana zvinane utsvaga munhu anobuda weti ndozvakadutsa saka iwe wakatisaida ini semunhu andakapa kudoro ndakati ini munhu ini handimude handina chiva namaishusi naye mamunhu saka une chii naye ini zvino chekuti vataedza wana kuendese vana vaviri vachiutanzi asi vana chete haisi vana chete ukuseri kwechuru kuitei zvaona iyi vana iyi vachiinazvinokunotivavidhomutsvake inandinotsvake ini kazhinji paanouya kwanendiri kakasvikaoneki ndinochandira masako kazhinji unozoona munhu azvapamizika pakwana 10 meters kuti uchakwanise kuzviavhiga munhu zvotomisa kuti aiwa shama izwa munhu kuita 10 meters 5 meters away odini 1 meter away hazvibvisi munhu kurogwa munhu kuva 1 meter or 5 meters or 100 meters okolo hazvibvisi munhu kurogwa chinobvisa munhu kurogwa maoko azvi chinorova kuti munhu futara chingindi azvi asi chingindi icho chinobatsirwa nemaoko
Anjo. Saka usanyekere zvizere, usanyekere mudare. Usanyekere mudare. Nyekera chipindi chako nemaoko ako. Nepfungwa dzako. Ndifunyelela nokuti ashobora chezvinoitika chedu. Aiwa, izwa kashama. Izwa. Andisati ndambozwa munhu kuti mbanje dzakashata. Oramba urumba mbanje. Asovera panoona wakala mbanje dzakashata. Amai kwembanje adziti mbanje dzakashata. Asati kubva waupima mbanje. Uruti saka dzakashata. Ini akuchikudzikana nzengwani zvinofunga kuzvikuru kuzvikura wakamubona kuti wakamudzirwa zvakanaka kuzvikura kuda wake munhu ndini ndotori kudambudziko naye ini ndochazwa kuti nokudowa sei dzimwe nofunga kumukura zvina ndini kana munzeko nyika ndikomorona mberipo asi ndozofunga nemhaka kuti mwana wakuenda kuchikoro chete zvokurava kurimwa kudambudziko asi chikuru chiripo ndiyoti mukadzi anondipa dambudziko nakamutadza kupedza kana uda mukadzi wako kana uda vana wako usanyare handisi kudzokera mukadzi wako vana zvinonyadzisa handi watama kuenda nemukadzi wako usafadze vanhu zvifadze iwe mai wako navamwe vokuti wakagara pamwe chete pawaipo kudanana kwavo vari tamu kuti iwe uzobude ndimai wako navamwe vako wakaita 2 days 3 days vachirwana mutana pamwe 6 months kuti iwe uzobude saka the same people havakakupe advice yekuti siyana nevamwe hazviiti i-personal decision yako anje saka iwe utoona i-personal decision yako iri permanent pamusoro ichakauya no aiwa unoedza kubatsira munenge you are very young anje you are very young anje alright nhasi unobva wasangana nemukadzi aine murume how do you feel ndakamudza karekaaakapakudoti iwe handichinenewe kana ndikaona une murume handirwadziwe ndakamudza karekare inandorwadzirwa chete handirwadziweraivaaakazvizvakamuda machete mumwe wake aripo achitonzwa ndikamutaridza kukoti ine handishanda nezvakuita ndandikaona une murume andorwadziwe aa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 ausati mukadzi munoyi shoko iroro hatina kubvira ndakariburitsa ndingadogorwanzira parapasari kuti vabvire mwari handina kubvira ndakaburitsa shoko iroro handinesiiro handina izvo handinganyevi handinabva ndakamuti uri muroyi kana kuri kutosava zvakuda kuti nyaya ite sei inoma kana chinotomera asi wezvekuti murwe niwe kuti matare takavagara singabviri ndifunga neemapatekuti vaviri takagara matare maviri unakuda maproblem isusu handika kusvika tizosiyane tasiyana kudaro awa wamira ndambobvunza ini ndematambudziko enyu chaicho yamvura yapi matambudziko ataisakanidzana nawo enyu kuti yapi isu mumba medu tasingagarisani zvakanaka taikwaga tichine younotadza kuongera zvinhu zviri pamwe chete chaiti ini chandakaita kuva mumba sababa chaisateverwa chaiteverwa ndezvatarwa namai wake iyeyu ndiwo chaiteedzerwa mumba kuda kuti kugara kwese kwatakaita makorerora taigara pasi peutongi hwamai wake ini chandaita kuva sababa hakuna kana chimwe chiri chaiteedzerwa kunze kwechaita zvezvaamai wake iwawa ndiwo matambudziko ataisanganidzwa kana iyo pandakaenda pakaona ndakawataurira zvinhu zvimwe chete zvinhu zvataisanganidzana nazvo handiti ini tazogara vaingira zvinhuandorada kutaura tichigara tese kudaro ane zuva rakandiudza kunini kuti iwewe haungofamba wakabata mari yakawanda nekuti ukangobata mari yakawanda cheteka unomuka wakanditisa mari iwe saka tizoita kugara usina mari ini ndiisoda ndinoshanda muchini ndichikupa mari zvakatarwa sekumi yambe alright iyo zvizvovane mari handina mari yandira saka unotima ndikuona sekuti zvinhu zvakaita neambotaura zvinhu izvi mukadzi wakandikagara naye handiti mari
Achiri zvinani mani. Zvaita sei? Vaiti uina yachitaura kuti mari hauna mari yacho. Wabva pari hauna mari yacho. Parenga kama inchi alikana nekwanisa kuona kana yabasei chino paichonde kwashaya asi kubvira zuva rakatorwa nokuenda chienda kumafoka zuva rechitatu ndopandakatanga kuchifo marichondeyaona kusvika nhasi munhu panokwanisa kuona chirisikuona kucho asi rese pandakagara nayo kana zuva rikudai chondiona naisariwanei unoti mashoko ake akakandiudza angachirarama nokuti kana pandakazvina pandepadare akatozvibvumota akazvira zvechokwadi anobisana zvoko akazvibvuma iwo inini ndiri kuona apa pakapa nyaya iri panapa kapa ndeye vabereki ndo vari kukanganisa vana kuti vagere zvakanaka vana vari kudanana vabereki ndo vari kupindira pakati pevana vachikanganisa vana kuti vagere zvakanaka. Vamos. Muruti vamos nyaya dzekuona vabereki. Pamusoro yangu Mutasa ndakazvingira sababa mudzidzisi wemusha inhema dzavo dzekuti isu tiri kuvarambanisa vana wakauya kumba mumba maro wakataura kuti tine dambudziko rebisa rakadaka ndikawatora ndikavagadzika pasi kuva kuserani tikatega matare matatu mumba mwese satadaidzwa mubereki wacho ndokuzodaidza wabereki wacho inini mwana rini ndawatadza tigoendeii tiri pamwe chete tadaidza wabereki wacho wauya mukati memusha yeshuwa shoko rakataurika zvaataura pazvimwe zvacho zvaataura pazvimwe zvacho iyo zvekuti akanditaurira zvakare kuti iwe pakazoona pazvimwe yavaita mari ingodisiya akazvitaura bereki wachariko wakazvitendera akataura nenyaya yekuti inini ndakazobveka kuendera abvunzwa nemurume wacho akati horeku ndakachingozvita chiri kungozvifara mukati zvadaro pakazobuda katsamba kapepa kakakaripo kapepa kakaizi ndotola juzu kapepa ikako saka kapepa kakakakarwa zvakawanda zvemajuzu saka isusu takaitobvisa vana chivabereki vacho varipo nochinoita iye hatikwanisi kuigadzira tiritorwa isusu wekuno nyaya iyi takudzosera kune vabereki vevana tazosera kune imini vabereki vevana ndimuchazoti zvinogadziswa sei zvikazvika kutengwa isu hatigoni kuzvitenga kuti zvigadzigadzira pana vavo saka vakamboenda kumakwavo uyu murovatiinyairwa akasaranduka ndokugara ndokuzobvunza zvavabva vadisisi maavapi vakachimiti kugadzirisa right nyaya iripo ndeyekuti ngatibatsirana panyaya yekubatsirana ndopanakaramba iyi nyaya handibatsirana nemba because mamakazvita mamunimeka handigoni kubatsirana nemi panyaya iyi saka kana zvadaro izvozvo ivo vakabva vaenda kwakazouya futi chimwe chiitiko futi chakauya chiitiko ichi chakazouya wanetsana futi kumba kwavo murume nemukadzi nyaya dzenini ndega handikudiniba handidzigoni asi muri kuona here ndikagara nemini nhasi yechi2 yechi3 muchatigara kumba kwana kumba kwate zvarawa ndakamutaurira muchagara nemi kechi2 mumba mamuno asi yechi3 muchagara kumba kwana kwatozvara kuti ndakutadza saka shuwa wakauya pakutanga wakauya ndimai wacho vane hanzvadzi yacho kechi3 wakazoya sisi wauyu wari vari 3 sisi wawavo namwana wavo saka ndopakatangataura nyaya dziri tikasidzana vekuti ivo pachezvo mai nehanzvadzi yacho wakabudisa shoko rekuti isusu wedu mwana tawakutora tiende naye mubvunzo wangu wakati uri kutora noita kuti tigadzisa vana zvikanzi kwete mashoko ariwa
alikubuda mumudu mai mewa kati wala kana fakatawo timati mimi wenye mukutora andikuna mbize kuti ndiumbeleke chi bwemwana zvamunge meta mukuti munongoni then zvadaro futi zvakare wakabva wabuda ndobva ndataura kumwanawo ndikati inini chiwano ndochiziva kana watoda urongedza hembe yekungo kwako bvisa hembe dzako umu kana wabvisa hembe dzako umu iwe urongedza zvoina wese saka wakashuwa wakahanya motikari yavo waivhwatoka zvinhu zvemwana waivhwanya nazvo nemwana wavo then kuzoti tatigare gare mwana akazoya adeka asina tisinogara mudare chitatu then indozochiti idarire haifaniri kuti isusu tikutambire nekuti uri mumakomani mwabereki wako vaizva vasusi mumakomeduka waumako mwabereki wako ndakuchimira wabereki wako ite sei wauya kana wauya nezvekuchitanga inodare chitatu kunaitositsikabata zvese havana zvakataura dambudziko nyaya ipo ndekuti ini ndakara pano ndinofira pano sei zvezvakare nyaya ivanavaadini ndakakasa timnivari pakumba wacho vachauya akuri ogara ndakaita maaction akawanda kuti pamwe uchatara kupoto abereki wacho vachii auya hapana saka inini sandakangogona chete kuti mushandi wavo iwewe uyu mukomana kana uyaya nemukadzi wako handikurambidzi asi zvinhu zvamurikuita zvakaita kugara kuti ndegogona mandikona nhamo zeimba neimba inomagara muripi muriko handikurambidzi kechituu ndikatarama iwo muroora wacho ndikati muona zvamakauya pana venyu makauya mega izova zviri kuita makauya mega asi zvakadii muende basa bhuku mupire pekugara ndikuita kuteerera ndizvo zvapana takatambira saka dambudziko rangu riri pakuti mai avo wakazorwara wari pamba pangu yanga rakundirwa zvachichazvinetsa mangwana saka ini ndinoba ndingochoka uzvo kuti shamwari inini ndindegamba mangu iwe uchaita futi gamba kwako uyu mfana nawo mwana wangu vaindarambe vati ini ndega iwe uchaita futi gamba kwako nemhaka yekuti hamusi kutibuda pachena kuti makamira papi ida pamakamira makamira apa here kuti makamira apa wangumandangangofunga kuti isusu tiri pakati we are not between them asi pakati paweza asi kuti iwo ndawagadzisana ende ngawaita vanhu wakaita vanhu zvisethatisi ipapa nyaya iripo chete ndeyekuti hatisi kupindirana aba ende ndakamira dana kubva kuno isati kubva kuno kuna vabereki vacho kuti tadzosera mwana uyu takagadzira zvapera nyaya ndikuramba inichitewa nyaya ndikuramba inyaya yekuti musarana kuti muroyi uyu muchakati andi ivi mukomana akuti ndakataurwa nemukadzi kuti ndakakusota andi ungazoroyera uchakuda usaza wakataura kuti wakatoroya inasendamona uyu wanoyo zvomotoro wakaroya kuti akuroya urikupinda murusero utombofamba saka nyaya ichecheyo ndotaisaka mese kuona kuti nyaya yacho iri kupi chete ndiro nyaya iri kuwapire kuti ukashatawo kozi mukomana pauka pasuka wabve pamwe ndangu yendiyari kuronga mushamu munoona pasumuka abhirwa amweni nani nasezvavo kuti ndokupeesa vanhu vavo saka nyaya itanode kuti vabereki ine bhora nderei musapindire mukuzo zvavana musakanga kuti vana pane vana vanhu vari kuva mainavo zvirize vanotiona hurumende ichiita masvika makore akati wakura kuti
Tango za kuzinyoa zvono control. Ahora mkuloti. Chese chikuta kuna mai, chese chikuta baba. Kula. Kama wao unaumisa mkazi. Wakula. Kumisa katika tu. Usuda moto una mai na babodi. Kwa mfumo wa siku mena wa uzuri. Maina baba kwa siku uzuri. Apa nanya? Mkazi kana makana ni mungu. Gubura na yesu. Gubura ota. Gubura ndakamu pa. Somuka. Gubura ndakamu pa pambi pemunyai wake. Aiwa. Gubura unopa. Takapiye nzima. Aiwa. Unompa gubura chipendisa kuno. Ndinomusinzi kuti adekumba anoramba ungakweva atingwanisi munhu ndoshoka rikaidi kunzi kwese ungaonesi kuti kamurapa vanhu vanokusirika asi munhu havamukwanisi tinotaura nenzira irishika tinogona irika hatimukwanisi anoramba kuti anozvanzi atipfume kuramba zvinizvondo zvaanogara achitaura vanzi ini ndikatobvuma kuramba kwete kuramba hatipfumi ende chokwadi tinokuti ndakabvira ndakakawanisa kuti angatendi kumba nemunyai anoramba pemunyai wake kuti hatiendi pano zvikuzofira pano ndizvono vanhu vakapika zvinhu izvozvo saka izvo chokwadi kuita munyika uno ndofanira kufunga zvikura izvi zvakabate zvakuti achazonga akafa zvechokwadi ndikasiya muzi mumusha nekuda kwenharo dzake dzaari kuita zvechokwadi anoramba nanovadzabati papano kuti muchaona mabhedha nemabhudhoza nekuti ndise pano handisi kuzopa ndo zvaanotaura saka handiziwo ndikapasiriwo zvakasei kuna naye munhu akadaro so kuti ndakamba zvechokwadi matanda tagara asi nekuti agara akawanda nyaya ndeyekuchirongwa zinaachama Iswashama. Guburo. Aobi mkazi wako tengeneza. Unoenda kuna samkuru wake. Iwe na samkuru. Samkuru unopisa kumusha. Unana baba wake. Samkuru uskotaura chihambiro. Uvaisa guburo. Wana baba ndio wanafuta na chama. Wakwasha waya baba. Watu kwenu wa dalika. Uwezi tunawaza ndani nao. Ambe anataka watu kwasha huko. Au sasa watu mambazi. I'm sorry chana. Bila kusaidia sana. Taati au sasa watu mambazi. Zamani tena mtu wale muniona kwa kuburu. Urumbuzo kwa kuburu wote tutada. Muniona kwa kuburu. Sasa unaenda. Sasa kwa ndozo kumbasima. Ngoza ndozo tutakenda kitu hakuna uzalendo. Iwe wanaosa kazi. Follow the correct procedure. Iwe nelaenda kutuli, mkazi nelaenda kutuli. Then you move on. Yes, I can. So sasa hiyo itaje kulipi. Because hizo kunao. Halumo mkazi wote. Ngoza anacheza na kuna sasa. Saka mkazi wako. Ndio wanangu yanaseguru murura wewe. Ngozi kukura sasa shwe. I'm sorry. Ini samkuru takamtuma akaenda kumba kwavo asvika kumba akati akasvika kuina amai chete then hanzvadzi yake isawapo then shoko rakadzoka naro samkuru akati amai wanditi shoko ndaritwa asi ndinokumirirawo wana baba kuti waudini wauye kana wauya tinozokuudzai hakuna chakazouya akuna zvino asi samkuru kumba kwavo akaenda Wachinja manje. Nonga bomba ile ilala hapa. Ndio bomba. Ndakamupa titi pamoja na sample. Izvo tikazoti ngatisimuke itiendi
zvinizvo zvakaramba uye akakusira ngaiona zvisinei hazvo sangu richisimuka riendisa kuti vakaita saizvozvo akaenda ndo zvakasvika izwa shamana ane manyoka ndi anogara zvizere netombo ndizvo saka yoga ndounoimba uyu hari uimba anoramba mukadzi ndiwe saka make an effort yekuti zvizoda kuti zvikuti mukadzi auchati zviite ungati munharaunda ngozi ndakamubira wakati uchaura handizoti mukakutara kwemba mukuita pamwe ndichibva pano pamwe ndichawana kubatsirwa ipapo nekuti ndosaka ndati tambi correct precision woita correct procedure inotiura kuri chii nokuti pane shoko rinoti maningidzo tichadzosvikumba kwavo awa muri kuona vari apa mazuva mudzimai zvichisimba pamba mushure mekunge vamutora ndavaudza wakandiudza kuti mukadzi ndiye wauchazogara naye kuda kana kusada whatever chauchaona iko uchazvionera ndozvakandiudza kati nemhaka iyi ndatadzeiko magadzirisa rematambudziko akati mutibatsiri hamuna kugadzirisa saka sazvomoti taro ini ndinoitei vanzore kana usingazi shoko rawakashandisa nderekuti kana usingazi kuti ini ndiri mboko uchatanga kutionera ipapo kuti ndiri mboko handisi kuti waedza mbere saka ini nanhasi kuti titaure nawo ndinotya nokuda kwemaitiro avo rimwe zuva wakandivharira mota yavo avo ndakagozogona kuzvininipisa kuti ndikure ndiri rai kuti mabhodhoro akakabatwa maoko handina kuziva kuti inizvezvo mabhodhoro akaitirangwa chii kuti zvinhu zvatatanga kugarira padare panyaya waidiriyo mukomane munyina wakazorivharira mota yavo wakanonzi kuti ona saka iwewe watosarudza kusiya mwana vaachadzeiwo nekuda kweuteerera vabereki vakwe tikati aiwa pamanewezo ini ndakauya kumba kwenyu wani tikati ndokusangana nematambudziko uye mutibatsiridze anamboti ndatumwa nevaberekini ko zvamoisa vabereki vavo mukati zviri pacho asi ndozvavanotise zvoti kadai nhasi ndikaona muzera ndinozvenga ndiwaiura hatisangani right tikapedza nguva asi kutonga nyaya yache yekurambana tiri kuti chete tatotonga nyaya yekuti muri kutaurirana mazwi asingaiti ekushona haasi necessary munhu haapumbiba ideformation hatina kuti handisuta kuti aziva kuti mudefenda nekuti vakazodaiakazodaisvakaaa hazina kubasa endai muite the great thing kana musadana iwe uchicheketawo nawo kana uda tora mukadzi wako tora mukadzi wako vabereki wako vati isusu hatinongokuti ana mukadzi kana kutora mukadzi the ball is in your court do what you want neball yako ende yonaenda ndini usaremedzwa mberi nezvinhu zvaunokwanisa kuita move away ibva pamapa vabereki tanga upenyu hwako haungabvi kuorora iwo kuyangodzorwa kugara muspeya namai navamo matofana kuti isusu tauya kurara toshaire kurara kana kuti zvizere kurara pasofa ii do this mwana wako waichifike kuvhisita wababa ini ndinoiaatibatikasiubonekedanoatasiri ndisati ndati vanhu ini handikwanisi kuti munhu unoi pachokwadi handikwanisi kuda ina nakuda kusvika asuwo asi inini ndine zvadada kudzora nasakanadzarwa papanyama yangu nekuda kwekuti ini ndichagona kutsvaga musikana kuti ndiori asi nhasi uno inini munhengo yangu haisi kushanda handiti isiri kushanda kudaro kana munhu wasangana nedambudziko unofamba uchitsvaga rubatsiro handiti watsvaga rubatsiro kudaro ndokuchizoudzwawo pakubatsira ikoko kuti iwe mudzimai waigara naye wakasiyana naye mune machira amaishandisa pabonde akasara ainawo akavashandisa kuti akavashandisa kuti utadze kushanda sezvazvakutaura izvozvo kana kuti uyenera ukamira mumba make zvirimo zvinizvozvo zviri pakadai zvechokwadi nezumo chaiye zviri ndizvozvo ndakazviita ndikanopinda mumba macho zvinizvo ndikazviona zvechokwadi tauro racho tinaro pano rinoratidza kuti iye zviro zvekubvira parakapedzera kushandiswa akabvira rakambwachwa rakangooma nezvinhu zvarakambokutirwa izvozvo
akapetwa ndokubhakabairwa tsono rakabairwa izvozvo ndinanokwanisa kunaidza rakabairwa tsono izvozvo handisiwo zvanoreva kuti zvinoveio mungandibatsirawo ya Ayani mudare. Ayani mudare. Isusu kuti munhu wakabvunza handiti akamutora kuti ndinotarise kuti pakati pane chii aifana kugara kubatsira tapise zvidyopi ndosaka ndati vanhu vakawanda munoenda kuzori kuti munoenda muprofita ane dudziro asi asina chii asina fundiso ukapiwa dudziro isina fundiso unoengana nevanhu asi chekuita pane basa problem yakaidei zvinizvo zvakaitika nesu handisati ndakudzoka kumunhu wacho asi ndakazviona zvakandudzi iwewe handiti watiwo nejira rekuti pawakapedzisira nanhasi ndouita wakasiya dzitsindo dziripo ndakatomara iwe wakapedzisira rini iri jira rechina Well, date I know who's is 21 January this year. 21 January? This year. Who provided that? Last year. Pamusoro Chief. Ndakubvisira kuti abonde musi wa 10 February. Ndopata kuti abonde atinoshandisa jira iyi. Takashandisa jira resoft rekunge iye anodaidza kubasa kwake. Ndikaswera kubasa kwake. Ende akatotifonera zuva rakuda kudai kuuya kunoko. Ndikaenda tikwakanaka here ndandoba huru. Ndakwakanaka here ndikambouya chete. Tine chigero chandinacho ndakaona wokundicheka. Ndikacheka zvambega ndikaona nechigero chandinacho ndochonokira. Oshuwa ndakaenda ndakandodzika ikoko. Ndikasvika ikoko chikanzi chigero ichi akakatorora mubaba akushanda. Ndikati chigero ichi chitufini. Ndatora koshuwa ndandotanga kugira chikanzi chinononoka. Akati chigero chene chinhu chaita kushandiswa shuwa chete. Akati rarara. Vatondigira. Inini ndakatoenda ikoko kwadaenda ikoko akatozvipatakakwedza kudadakaita basa takaita akamubvunza wauya nepi ndikati ndashandisa nzira iyi akati vanomagadeni nokuti vabereka vana mama vakazondora notoziva kuti tubva kuno ende pane vanhu vakatotiona ende makatotaurwa pana vanhu vari kuvaronda kuti vanhu havari kudzokererana akatoenda kune zvidoko akaenda kuti inini kudzachandikurai nekuda kudzokerana kwemukadzi wake nekuti inini pambapa paizvozvi ari kurwara nekuda kwavo saka vakadzokerana nini kuti ngabve panapa saka inini kutaura kuti pamberi padare kuti musi wa10 February wandikutaura wewo takagumisa ngetisakadezi izvi akadageza ndizvoti Kujira naye nawe. Jira nakagumisa patakangeti. Jira ilori series no pizza. Rakatogwacho. Rakawasho. Ndaitogwacho. Kutindwa. Ainodzerera ndabenda zvarakangoita nokuti ini ndasikaja ndoishandisa patinoteese nekuti jire rakaukarara ndinondikwana. Tone jira. Tone jira.
Alright. You are going to generate a auto with the Nagamara. But I don't know what What is that? You are getting them. Anything around Shazari, King, you're allowed to Shazza. You don't need Panaka Puti for Paraga and later. I know Shazza, I stopped it, but I can't go by Paraga and don't have to Shazza. Here, I said, you're a Shazza of Gates, you're allowed to Shazza. Okay. Alright. I know this. One part of government business was not changed everyone. I was not pizza. I was not pizza. I was not pizza. Okay. Sana tuko lewe. Nayo, unaona tu. Bwana Mungu. Wakati wewe. Mtaura, beba kwa kutoka ataka wondo, wabeba kama koti nini? Turudzukirana tese tuona nane ikoko. Ndopo kataka wondo pakata kuza kitchen yanga ndio bikira. Ndopo kataka kuita hasha ndio zvasipa. Unaona baya kwa kutona kudzukirana. Mpaka bado neza kitchen yanga. Zvasipa ndio wabeba wangu wao kuti zvakati. Kitchen ikandonezwa. Papa nanga sini wakanisa winter. Winter ndo ndo kwasa pinda chitora ndo ndo. Nendiswa nini ndakaona ndakajya kuti baba akupinda nepawindi. Ina kana chandaka iseni. So ndanga rakangopetwa riri modho rangodaro. Vakatosvika vakambobvadangura mudhishi. Abva mudhishi vanangura modho. Ndipo akabvatora chiyero. Ini chiyero hatitadokishandisi bana ndandogara ndindo modho. Atitoshandisa ariko. Atikushandisa ariko. But chinonesa ndeyekuti months mberi kwake pakuseni akafuma akapopota. Vanga kuchechi iri sandi. Akapopota akati mwana ndewangu. Leta ndoda naye. Chiri kutarisa kutorwa ndiyegera nechimushonga takadaro takakura kudaro. Yega yega. Kana nishani akabota. Beg language ndakala. Ndakura anenda seja. Hai bakudana shakara na nyie bidini. Ganzi munyika kuna munere yakakura kudaro yoro wakudanya kuganda ne mwana wana kwamba unaye bakuroche ndio ipambele kwa hapo. Kwani kuganda wana ndio boya. Chet wana kale. Akapopota kuti akapota nyambira kupeti kuti akutenge kudzikana vachamutenga chamira rulasana mwana ngopindira ti chamutengera chine kuti aramba kumina ndura kupera kuti awandi wa mwana hasiwe panapo ngati mwana usasapira kobo kunoti awati hasiwe panapo kosha mwana nedo mwanzokiro na mwanzokiro mudoba kachisaka murubikira na tipa kuino kuti munotanya ndisipoba mwana afisana ndisipoba murubikira na nini ti chamutenga chikudzi chamutanga mwana bachindu chanda ndoba kana kuti yakanya kuranga kadi yobara baona panapa yakuranga anoranga nyaya kuti anga asipo makoro akagara asipo bafota kana ne bag language chali kuti yakanya kuranga kadi yobara panapa inonanga kwashu mai nakubereka zvakandinetsa pedzei zvauno vakandikubairwa mvura baba anoti makuseni masikati mvura vakasaka makuseni masikati mvura indobairwa mvura apa foni yangu ndoita chilese mabanana kusima kwao zvese ine foni stroke kumaya mvura kwaunoita foni yangu ndoitara ine mapikicha ese ndingoti anyarira ndofuma kuoka uipino vakanyorera samanzi naingofona wakomana ndiri panguva yakaoma akiyotora mavhidhio chete nemafoto ndiri panguva yakoma zvanduziva pana pazvakaoma tora mavhidhio nemafoto uyu anoya pandiri kwachintaura kuti wakomanaka ini zvakaoma mukadzi wekutanga wandakaramba kuti inhauye wabereki wangu havani kuti ndirori nosei wai mukadzi wangu pandakaramba ndipapa futi akatorama mabhegi akokana nepawindi inasikwei bandinenge kutaraika akakana nepawindi mapeni ese mababa kona kutora pendi remurora kukanda panze kuti mukadzi akopana ngazi ndiye nyakutitaura nazi nechandakandikusiya baba uyu akandirowa neichi nekudange mwana wangu mukomana ndikati nini mururaurira mwanenyu matora mavhara naye indogara mwana sezvo ndiriritira wana wangu kuti wana wangu akure kuti vasiya kadai havaiti saka inini kuti nditora hangu ndakati christian ndodaiso christian uya baba akandirowa apa neichi chakechi akati ki baba komurundiroera chii munene avaikona gai hayo ndorugara naye sina naye ndainogoa ndakasandira kuwacho ndikati wakatipere saka ndosandira kuwacho asi ndakati kicheni zvaandonedza handinatomumbikira vakuenda kuchikoro saka inini baba wacho vananoenda kukwakure baba pandinotamba chifanotaura kuti wabereki wacho ndakadzika
kwa kutera kwacho ni mwana ngati ndoda zeko kwacho awe baba wawe bana mutitaro ti mwana kupi mai akataka bucket kutera kuti lako noti wapota anedzei wanitu ngakaona akadari kodai kaenda ndalobata mchingekesa mai kutosiya kusuta ngwele kwanga kuita kutera kuti wanhu awapota vasese ndo akusaimba kuti awapota kuti kudini pamwe akutowirira saka zvinhu zvingoti posha mai akadini akadarika akaenda neyo sheki dzake dzaakaenda nadzo ini ndikaidza kubaba akauya ndikati mwana ndakamugodarira kuti maita makusaimba handina pekuti vana vanobiki baba mwana uyu handikupi pane kuti achiri mudoko munotondendera mapurisa nhasi so ndina kukupa inini ndinoenda kusari mapurisa sezvo mukuta maina baba akadaidza kuti siya kutanga akasii futi siya tinochengera akasiwa ende kuti akati futi iye wacho kutanga mai ambira kuti inini kuti haurogwiba kune imwe yaunayo ndofute kutanga ndozvakaita ndekuti ndisembo ndatomubvunza ii saka mukomana uyu iweyo wakazi une chaunacho enda inini ndakuzi futi une chaunacho enda sazvitora kuti tiri wairi taku hamana hamata mukomana akuita chese kurora vanhu vane chinasesingati vane chikamwana kuti vane kuhure vane chienda iyi iye haminanisa ito nditi mukomana akati akaoma ingoshingira pamwe ndomazvikwanisa ini ndakazvigadza saka ndizvanotora chiri kuti inini ndiri panguva yakaoma handinonyakanyaga kuziva ikarambana vanhu vaida vanomira zvakanaka anomira zvakanaka vantu ava It's okay. Chandukumbira. Pamunonetsana vabereki. Ngazvisanise wana tua. Ini maina baba ini. Swigai kuita decision iri final. Kana mudare nazogerera naye. Mugarami. Asi kana musudana rama naye zvizomutema. Umwe naumwe zvekuinwana. Zvinokuitira zvokutsvagira matauro ane mbeu okusaka kuyana. Ele me dijo a minha avó. Me gusta esa hora. E eu vou te dar uma coisa. Como não vou te nem vou mexer nisso. Mas não vou. Mau rumah. Asal pun como? Semua. Ini Nhengo. Mira. E wewe, pode morar na rua. Nhengo mira. Kuba twandakapesera pana ndinozosangana naye kare. Abantu vakataka muswati noshinga muswati kwenye maikobe Haisikumira saka ndakarala kuda. Akuya anoziva chiti. Ndochoka. Abantu kuzodina chawati. When they are Alright. it's not about the date. Okay. The date is not important. Okay. Chano chiri important. Ndechekuti iwewe paunoenda kwaari nhengo yako iri kumira here. Paanouya matiri inomira. Ngete panoenda pari. Paanouya matiri inomira. Alright. Paunoenda kuna wasikana. Haisi. Ndikamunyemberi haisi kushanda. Saka yani ndamutiko. Chatosiya. Saka chiripo kana wanda tukura kana wauna hiyo. Ndikuita ndikavasikise. Right. Waona kuombonora. Chikupanda. Because kama sasa mtu anatusisema mnatoka na mziki. Tinaro Haisikumira. Saka baba muda kwanza kama unapata sio tunabasika sasa spend kuda kuweza asichiche vitu hizo hizo manage mshauri kwa mshauri na pasina basi ndio kwanza Chief. yes Yani ndinenda mudzi. Nini padaino Mozambique. Akati baba pamumba mangu apindwa nepawindi. Akati mai akati mama
nepawindi. Apinda nepawindi. Ndakashaya nhengo yangu. Ndakashaya chipfeko. Ndoita ndakashaya. Ndakashaya. Kuti tine message kana wewe kuroya yekuti muroi aisi nawe kuti chief tiri kutaura nekuti vanhu avaramba message iripo yekuti mai wako ari konzeresa ndiakupa mushonga yekuti uroye mai saka yekuti uroye iripo yeuroyi iripo ndosaka ndadibere pasi tinotenda ndo panobatwa muroyi tinotenda ndandashandiswa ndandazota zvinewekwa a lesson to many couples, especially the young couples. With marriage, you don't marry for someone, or you are not married to please someone. Unono wanakumwa kutiwele kwa kutane mwa. Ila msabana sianai mneshana. Because mabwana pale pamoja na msaka ngani pale wana pale pamoja sana. Saka fungwa hizi vitu za ndugu na jamaa wote na sienene mti. Msaidzi ana hii kana mtukuta auzu kukuta uine evil intention. Ulikukuta ezisayi yekuratidza rudo rwako nemunhu kana nekufarira zvaita paunozwa pamwe munhu apera maita shumba binga guru warichitovarowa kunaramba pakadaro shumba asi kutenda zvawaitirwa asi saka rama kuti urikukuta munhu kuti uzozvishandisa then it becomes a problem. That's enough. That's enough. It can be psychological. Umuntu nalokufikira pamwe zvakudai because ndakadai kuti pane akashandisira unorada hapana ende pazanotora kuti pane zviripo kana kana zviripo asi nyaya yekuti vabereki stay out kuma marriages eshe ewa nekuti imimi mukuitwa asi muchiti wana utadza wakuitwa kuti wasvikopa eji dzeidwa rwese ini pano ndoda kuti ndichemese vabereki vangu ndezano takamira pano. Vabereki vangu hawana chekuita pakuparadzana kwangu nemunhu uyu. Whatever chese chiri kungotaurwa zvacho chiri kungotaurapedza kuti nyaya ite inokura. Asi ndinocheresa vabereki vangu ini ndakazvimirira pachepandipanapo. Iti vabereki vangu hawana kana chimwe chinhu chekuita. Unozwa? Iwe ukuchekera kuchereswa kwabereki wako. Asi washaisha stare. Wati munhu akakukuta nengweva ichamira. Ukasvika tokopinda nepawini. Ndakabeta. Kuzvakataura. Ndakabeta. Uri kuti zviite sei? Ndikutsvaga ndokona sei. Kutopinda sei? Asi uchipinda pamwe munhu. Ndakabeta. Mini kuti uta sei? Uri kumupuma kuti ndiye akuti nengweva kuisanini. Kana zviri zvichauyaizwa kuti uzoona kuti haisikumira pane pawakatsvara saka uruti iwewe uri kunotsvarawo kuti uye kuzomupa chirwere iwe uiti anotiteurira ndakamudzoti hatiuye
Iwewe tasura kale. Suru akauya mubereka. Kana usuda nyama yesuru Rusia. Anotika kuenda. Asuka kuti wese asika kubereka. Wende nyama wakaguta. Wakudzingirira. Uchadzingirira. Uvaenda kubeka kwamirwa neshuma. Uvaiwa. Varira mukomana wako mfenzo. Mpe mtemo mukomana. Mukomana wako ngaite mtemo. Mukontrolero. Uzoona. Kana zvanetsa pamubachoka. Kana zvanetsa pamubachoka. Mungwana zvikushupa kana pakati usiku. Torai badza kupinda mukati. Torai badza, find something to do. Kunosvika kuzoro. I'm sorry, ndinoziva kuti inyaya isingatabirike. Ndokubatsira, ndokubatsira. Asi muchikuda badza muchiendawo. Usakanganwa chinhu. Chinhu chausingamara kukanganwa. Ndechoti mukadzi uyu mwedzi unaana kugeza. Kana vakagadzirira. Right, chiende madze. Thank you. Next place. Teach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teach MTV tinodzifamira. Dojibondora, dojibondora tete.